Zvakanaka darling. Zvakanaka darling. So guys, nhasi ndiri kufamba nembinga yangu. Ndo ine mari yese mbinga. Iyi ndo mbinga yangu zvanhasi. Ndiri kuita kuti munyengerere ipapa bhozi ndiane mari yese. Mbinga. Ndo mbinga yangu zvanhasi zvamaya manje. Ndiari kupisa. Ndiane mari yese ipapa. So batsire kunyengerera guys boss. Pane zvandiri kuda. Totengerwa fuel. Semuridzi wemari chitongotorawo chingwa chacho pasherefu. Inini kuti nditore. Inini kushandira. Haususvikira. Onditore. Munobvunza kuti ndokutorera ichipi madam. Ndizvo zvinoitwa? Yes please. Saka ndinofanira kubata futi basket. Yes please. Saka tinongoda chingwa chete muno. Zviro zvapambira. Chingwa chete. Zvakaoma. So guys, handikoko. Mangwana tozotenga tomatoes. Apa tasvika madomasi hamuna mushokumake. Can you imagine? How are you? I think it's 20 rand. 19 rand. So 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 17, 18, 19. What about 19? Oh, yeah, 19. Thank you. You want to say? Mbinga. Wanzwa kuti angachitora. Anditata. Inoreva futi ko iri ndevele iriko tata zonge tora zvese. Okay. So ndine mbinga yangu ndiri kunyengerera kuti ndidirirewo mafuta. Mbinga. So pakaipa mbinga yangu iri kutoratidza kuti ine rudo rwekundipa zvandiri kukumbira. So tongonamata Mwari toti pasapfuurawo mhepo. Mwesvina isazongopfuura. Ukundisechitapura plastic. Sorry baby. Ndanda kuti sengedza mbinga chingwa mufunge. Hazviitwi zvandandichiita izvi. Hazvitomboita. So meet my mbinga ndo yatenga chingwa. And mbinga yaputsa yavhura sefa nhasi gaba ravhugwa nhasi. Zvinova zvinhu zvinofadza zvikuru kwazvo nokuti wotenga chingwa. Ende mbinga yedu iri kuratidza kuti ine I'm fucking rich, guys. Amanaka. Urombo hwakaipa. Ndiri kubva irigba panapa. Mbinga yangu iri kupisa. Yes, please. Saka toenda here mbinga. Yes. What is this? Where did you take this? Takuisigwa juju pamota yedu. Ndembodzi yakamshana bebe. Ndizokudza kuda kuenda. Mana ashaya mari wakachita. Izvo tofanira kubaya padheni but mbinga manje. Iri tida mbudzi yamushana saka takutombomira vana muzotudza hedu kana mabombinga. Andodzi yamushana. Handisi kuvharira mushana. Saka totadza kuenda kumba bhozi ada mbudzi yamushana. Zvakaoma kuti kana mazogara katsvagai mari muite mari dzenyu bhozi mari yevakadzi soka unofanira kunge uchitomunyengerera. Avhura gaba rake. Saka izvino hazvisi kuita kuti ndiite zvandiri kuda kana kuti manyidzane nenguva bhozi tofanira kufambidzana nezvaanoda iye sezvo ari kubudisa mari. It's okay. It's all right. Mari yemasavings. Ndakakudza guys. Kuseva kwakanaka sonesiwa. Uchidzoka like look my savings, mari dzangu dzemasavings. Unotowanika utu tuma brown coin itu. Mukutoona? Utu.
uti tototenga plastic tichaita 1 rand 20 cents uti twese tumari uti twese neitoseva tunotowanda zvoti ndinotori nemari inosvikana ma20 rand yeitoti uti shete. So masavings akakosha guys. Ukaita masavings ako hautomboonetseka. Like in situations like this, you see my man is fucking broke and I'm fucking rich. So okay, sorry baby, you're not broke, alright, but auna mari, alright. Inini ndine mari. Zvakaoma vedwe ndabatiswa bepa ndiripo pano panze takuenda ndingoisa bepa mota ndichidziya mushana. Shit. Kwaindise bepa mota achidziya hake mushana. Kana mazogara varume mufanira kugara mune chimari chepasaidi so musafamba vakumbira mari yomukadzi. Ndapinda busy pana. I'm telling you guys. Ndapinda busy. Zvino munhu tofanira munhu atombodziya mushana. Waida mushana toenda. Apa ndiri kunyengerera manje kuti nditi hey. Hazviiti boss ndiri kunyengerera. Sezvo avhura sefa yake nhasi. I mean gaba rake nhasi. Ya pakaipa. Ngatimboona. Wabo. Nandabo but wakupfuura po yani mvuru wako chindidai upandisa kachance mira 2 minutes. Wana kupfuura kunyangwa mvuru wako. Saka mvuru wega unongoine 2 minutes. Paibe na 2 minutes for 6. Ngatimire 6 minutes. So guys, mukawana munguva munoenda kuinbox kwake munomuunza kuti asadaro murume hazoiti simba, haazofariri mhuri yake zvakanaka. Murume hafanira kujairirwa. Saka mukangoita time mungoenda kuinbox kwake munoti bata murume wako zvakanaka. Kozi unhu wakadai hauna kumbonaka. Ngoininyoti. Hana mbotaura. Ndotodza zvangu vanoti mbinga yangu nhasi ndine mbinga yangu. Bebe ngoita what? Hapana, achingoti mbinga yangu iri right. Serious? So why was taura kurefu nini? Why waenda kurefu kutaura serious? No baby, I was just talking to people like wow. Akuzora sanda kudi rafi wao. Toziya baby. No. Sachinduze chokolate tongo ichi. Ndaitovaudza izvozvo chaizvozvo kuti nhasi ndine mbinga yangu. Natuone. Mbinga yangu ona mbinga yangu yakabatana, mbinga ine mupata, mbinga yakabatana, mbinga. Yes. Let's go now. Thanks baby. Guys, ndakuenda mbinga yangu yahobvuma.